Shalom and welcome to City of Faith Apostolic International Ministries with Apostle Miracle Prince, the president and producer of the Voice Daily Devotional Broadcast. Time for the Word. Wakorinde chapter 5 verse 7. Kana ukaiverenga iyo inoti, nokuti isu tinofamba nokutenda, hatifambi nokuvona. Haleluya. Ko unomboziva here kuti unogona kusangana nerimwe dambudziko guru mukati muupenyu hwako, nokuda kwokuti iwewe unenge usingafambi nokutenda, uchifamba nokuona, unobva wavhunduka. Ndava iwewe mauri munenge musina kutenda, asi kuti iwewe unenge uchifamba nokuona pazvinhu zvose zvaunenge uchiita iwewe mukati muupenyu hwako, but usingatende uye kunzwisisa kuti Mwari vari kumboti kudii pamusoro poupenyu hwako. Haleluya. Vazhinji vedu patakaenda kuzvipatara tikasvika tikanyorerwa zvatikanyorerwa nemadoctors vachiti tine matambudziko mukati memiviri yedu, takabva tatenda izvozvo kudarika zvinotaura Mwari. Haleluya. Mwari vari kuti kudii pamusoro poupenyu hwako, nokuda kwokuti iwewe kana wakatenda shoko raMwari ukati ndoda kutanga kurarama sezvinoreva shoko raMwari, kureva kuti iwewe unofanira kuti usimudze kutenda kwako, kuti urege kufamba nokuona asi nokutenda pazvinhu zvose. Hongu dokta une zvakataura, asi kuti Mwari vari kumboti kudii pamusoro poupenyu hwako uye pamusoro pezvakataurwa nadokta uyo kunova kwawakaenda iwewe. Haleluya. Mwari vari kuti kudii, nokuti isusu kana tichinge takatenda shoko iri rinonzi Kristu, hatifaniri kufamba nokuona asi kuti tinofanira kufamba nokutenda kwedu, nokuti kutenda kwedu ndiko kunotiponesa. Haleluya. Nokuti dokta akazoti iwewe ndinoona kuti wapora, unobva watopora nokuda kwokuti ndidokta azvitaura, asi kuti Mwari already wakataura nesu wakati kutenda kwako ndiko chete kunokuponesa. Mwari vari kuti kudii pamusoro poupenyu hwako, uye iwewe unoti kudii neizvo zvinotaurwa naMwari, kuti kana iwewe uine kutenda pazvinhu zvose zvaunenge uri mukati mazvo, unobva wabuda kuburikidza nokutenda kwako. Haleluya. Hatifaniri kufamba nokuona asi kuti tinofanira kufamba nokutenda kwedu. Haleluya. Say I love you Jesus. I love you my master. Nokuti vazhinji vedu dokta akangoti dambudziko randaiona paya handicharioni. Ipapo even dambudziko richirimo mauri, even dambudziko richirimo muropa mako, ipapo unobva watopora nokuda kwokuti zvataurwa nadokta, unova iye akatanga kumboona dambudziko raiva mumuviri mako kana kuti raiva muropa rako. Haleluya. Asi already Mwari vakanga vakataura newe kare kuti iwewe kana uine kutenda waporeswa pazvinhu zvose. Mwari vanoti kudii uye iwewe unoti kudii pane zvinotaurwa naMwari. Hatifambi nokuona asi nokutenda. Haleluya. Ropafadzwa nezita raJesu. Haleluya. Thank you for listening to today's daily devotional broadcast audio. We encourage you to share this audio with friends and contacts. Also, don't forget to let people know about Apostle Miracle Prince. You can download our daily devotional broadcast audio on YouTube, or you can contact us by this number +27619164897. Shalom. Let's touch lives together. To God be the glory.